Auntie also has wrote a message to Melo. Let me just read what she posted. Hansi, to my beautiful daughter, today my heart overflows with joy and gratitude to God as I celebrate your engagement. Watching you step into this new season of love is one of the greatest blessings a mother can receive. May your union be filled with endless love, peace, understanding, and unwavering commitment. May God guide every step you take together, strengthen your bond, and cover your future with favor and happiness. May your home be filled with laughter, respect, prosperity, and the presence of God in every season of life. As it is written in Ecclesiastes 4 verse 9, two are better than one because they have a good reward for their labor. May you always uplift and support one another through every joy and challenge. My daughter, you deserve a love that honors, protects, and cherishes you. And I pray this engagement marks the beginning of a beautiful, lifelong journey together. May your love continue to grow deeper with each passing day. Congratulations on your engagement, my precious daughter. May God bless your union abundantly and grant you a future filled with love, grace, and beautiful memories. Love you to the moon and back. Auntie Zozo has always wanted the best out of a child. Did you notice Kuti since Denzo relationship yake iwuye pa social media, she has been very supportive of their relationship. I think Kuti every parent anofana kusupporta mwana wake the way Auntie Zozo yavaita kuhypa mwana wavo vachita sei ndopo vanhu vachitaura kuti hey azo Denzo ari abusive, Denzo ana mari ana chi, but Auntie Zozo was busy posting Denzo kuma status, posting Denzo kupi. I remember beginning of this year when she had her birthday, Denzo akatendwa pamberi pevanhu. I think it was January, February, somewhere there. Asina kana time, atori kana 2-3 months atidana Melo, but mama vacho manje vakabva vanyatsomuita kunge, you know, kunge munhu ari special. So I think kuti chavanongoda chete kuvana vavo ilove, chete kuti vana vavo vadiwe, and Denzo akashowa that to Melo. So the rest of the things zvinozotaurwa hazvina kana basa rese kana kawana. Handi ndove kuda Jinimbi asina kana chinhu here ameya. Vakamusimudzira vakaita sei Genius uya wendo. Ando nyaya dzavo dzinotaura kunzi Genius anga asina chinhu paakasangana navo madhamu ava vanga vaine maconnection ane chi vakamuconnectawo maona. Saka Denzo vanongoconnectwawo sezvavakangoitawo Jinimbi. Koye Mukwasha murume waPrecious first born yavo akamira sei nhaye vedu vanomuziya chimbotiudzawo makuhwa kuti akaroorwa nemunhu akaita sei. Kungoti I think kuti we won't find out much because that guy is not with social media. Handi vakachata paya muchato wakaita, you know, wakaita futi mheremhere zvikanzi handizozo ndovasponsor vazoita sei. Saka hatizoziva hangu. I don't really know about their relationship that much. Zvokubva ndatobva ndakomenta kunge ndovaziva. I don't know. But unatsoona kuti kumba kumwe kune love. Makambozviona kuti unonyatsoona wega kuti pane vanhu vanonyatsooneka kuti kumba kwavo aiwa zvinhu zvese zviri right. Unonyatsoona kuti kune zvakuinako, kune like they are so welcoming. Munhu yava asiri wekudhara, munhu chero zvake akura, handizvo kuda kusvika 60 years ago. But imagine kuti the way that she hold herself, the way that she does things, vanongoita senge munhu wemai manje. So Instagram variko vanenge vachitongoshowa vari ikoko. It's such a beautiful message and I love it for them kuti pakadai so kana maparents achipa mablessings. I'm not so sure about vabereki vaDenzo because mama vaDenzo munoziva kuti chi havanyanyi budikire. I think pa Mother's Day he posted mama wake, but kungoti pese hatinyanyi vaone, but she's very young. Ndopanonyatsoona kuti laki racho rimwe soka mai vaDenzo vatoiswa kumari wena, vatoiswa kupfu nemwana from Jecha straight kumanshoni. Maona manje zvinenge zvaakuitika panapa. And Melo ndiye wekupedzisira. Ndivana vana 2. Vane 2 vana vakava. Munongoziva last born. Anenge ari spoiled, vanenge vachida kungo, but ari spoiled atoita like the best. She has come out to be a great person. And at this moment tangomira muchato ndo watangomira, engagement taiona, but I think everyone else is just waiting for the wedding. Kukomenta kuri kuita vanhu anapokelo vese vachingoti this is absolutely breathtaking, anafia vese congratulations, senior advisor, lots of love, daughter in Mukwasha. Like there are just a lot of questions from a lot of comments from our celebrities wishing them well, and everyone is just overexcited about this. Asiri kufarirawo ezvameno. I don't know. Tsvagawo kuinjingenja naye. Otherwise Denzo aiwa haanyadzisa vanhu. Vanhu vaifunga kuti pamwe acharambwa zvichazodai Denzo akati regai ndinyatsokukandira ijoka imimi ndikuratidze kuti aiwa kuno kuti tinochata tinoingenja. At 25 mukomana azviita.
At 25 mukomana ari kuita make sure kuti asecure future yake. Ndokusecure future kako ndokunyatsoona kutoti munhu wamira-mirawo. Maona manje handizivi hangu what you guys think about this engagement but I think it's every parent's dream kuti munhu ozonyorerwa ozi uyu is later kudai so. And remember they've got a policy yekuti handi vakanzi havarari vese before the wedding havaite sei. I don't know hangu kuti yanezuro yange iri first kiss here hande kutaura kwanisina kuswera. Maona manje but kiss yanezuro apparently it was their first kiss according to what they believe in. Mukunzwa, according to what they believe in. Ivo vakanzi namai vacho hanzi amai vacho vakapa mutemo here kana kuti handisusu aigara achizvitaura kuti they sleep in separate rooms, they don't do anything they uyu. Saka ndofunga ndosaka vari kungofastrika zvinhu zvacho kuti zvabva zvakurumidza vapinde mumba. Maona manje zvinhu zvobva zvanyatsoti apa vaofficial they can do whatever they want because munhu kana aroora hapana revhesi inombozongoitika. Vanhu munenge makutongoti chero vakadii aiwa vanenge varoorana. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya E. Roll to 50,000. We are at 40 now. Vasara subscriber, please. Can you please subscribe?